God bless you. My name is Prophet Fungai Furat, the president and founder of Shafa Global Ministries. I am here to share a short message concerning the Easter time that we are about to enter. And I'm going to read from the book of Matthew, chapter number 26, from verse number 23. I will read. And he answered and he said, "He that dippeth his hand with me in the dish, the same shall betray me. The Son of Man goeth as it is written of him, but woe to him by whom the Son of Man is betrayed. It had been good for that man if he had not been born." Verse number 28. "For this is my blood of the New Testament, which is shed for many for the remission of sins. But I say to you, I will not drink henceforth of this fruit of the vine until the day when I drink it with you in my Father's kingdom." I want to share a special message concerning the Easter time. And I want you to understand that when we talk about Easter, when we talk about the time of Easter, it reminds us of a very special occasion that involved our Lord Jesus. And we see him in his time of suffering when he was preparing to suffer. The reason why Jesus came here on earth, it was to save our lives. It was to give us good health. It was to give us all the benefits. But these benefits could not come without a day like Easter. And I want you to understand that the season of Easter, the day of Easter, and the times of Easter, they talk about an exchange. In this time, according to what we have read, we see Jesus in another view, in another perspective. We see Jesus trying to bring out another side of him. We see the human side of Jesus when he was about to suffer and he's presenting himself to his disciples. And he said that this blood that I'm holding on this day and on this season of Easter, it is the blood that is being shed for many. It is the blood that is being given to the lives of many, which means that he was exchanging his blood for the lives of people. So Easter is a time of exchange. Easter is a reminder of the love of God towards our lives. Easter is a celebration of what God has given to humanity in exchange of what humanity has released to God. I want you to understand that as we are celebrating the season of Easter, we are celebrating the exchange that we are enjoying in Christ. We were not supposed to be rich. We were not supposed to be living in health. We were not supposed to be living in the fullness of life because of where we are coming from. Vakawanda takaberekerwa kumuri kwanga kuine nyaya dzakasiyana-siyana. Vakawanda takapindana neupenyu usina kunaka. But I want you to understand kuti Easter inotaura nezvekuchinjwa kweupenyu. Mwari achitora kusagona kwedu achitipa kugona kwake. Mwari achitora utera hwedu achitipa simba rake. Kuti izvo tigova vanhu vakazara maari. We are qualified in the blessings of the Lord because of this season of Easter. So I want you to understand that Easter is not only a holiday, but Easter is a celebration of what Jesus exchanged for us. Pataka siya utera wedu, pataka siya urwere wedu, pataka siya kusagona kwedu. Ndinoda kuti izvo tiunderstande kuti izvo patinoverenga shoko raMwari kuOld Testament, tinonzwa kuti pagore rega rega kune muprista waipinda achinomiririra zvivi zvevanhu, achinokumbira nyasha pamberi paMwari kuti vanhu vagoregererwa. Aipinda aine ropa remombe, aigona kupinda aine ropa remakwai kana ropa rembudzi. But panguva ino tiri kuona Mwari vazvipa kuvanhu semwanakomana wavo Jesu Kristu. Panguva iyi ndokuona kuti izvo vanhu ava ndichade kuti zvivi zvavo zvigoregererwa neropa remhuka kana neropa remakwai kana ropa remombe. And this time we are seeing God himself offering his son for the remission of our sins. An exchange that is so yandingati haigone kuwanika zviri easy. It's an exchange yandingati that was the ultimate sacrifice yakaitika panyika, where Mwari paakazvipa kuvanhu kuti ropa rake Jesu Kristu weNazareta rigomiririra kuregererwa kwedu, rigomiririra kupora kwedu. Iko zvino takugona kunamata tichinzwikwa, takugona kunamatira kupora tichitopora, takugona kukumbira zvatinoda kuna Mwari nekuda kweEaster. So Easter, it's a celebration of an exchange. Chandinoda tuziye ndechekuti izvo pa season ino yeEaster we are celebrating life.
we are celebrating an ultimate sacrifice. Akusisina achapinda pagore rega rega achinomiririra zvivi zvedu. Takatoregererwa nekuda kweropa rakadeurwa nekuda kwesizini yatikutaura nezvayo yeEaster. Ndoda kuti uziye kuti izvo Jesu akasvika pakusafa kuti iwewe ugowana mukana wekubudirira nekufara. Ukaverenga zvakanaka uchanzwa kunzi izvo akapfeka korona yeminzwa panguva imwe chete yeEaster. Korona yeminzwa yakapfekwa kuti iwewe ugopfekawo korona yeumambo. Akafa asina kupfeka kuti iwewe ugogona kupfeka. So when we talk about Easter, we are talking about the ultimate exchange, the exchange of life, the exchange of benefits. Pataiendesa utera hwedu, pataiendesa our weaknesses before the Lord. Iye ishe achitipa upenyu. Ukaverenga zvakanaka kubhuku raJohn chapter number 10 verse number 10 unozi mbavha yakauya kuzoba kuuraya nekuparadza, asi ndakauya kuti vagova neupenyu uye upenyu husingaperi. Ndoda kuti uziye kuti izvo evhangeri yedu kana kuti season yedu yeEaster kana tichiipresenta sevana vaMwari, we are presenting a season that brought change thousands and thousands years back. Yandoda kuti uziye kuti izvo ukaverenga kubhuku raHebrews, Bhaibheri shoko raMwari rinotaura zvakanaka zvikanzi Abel achiurayiwa naCain, kune ropa rakayerera rikatanga kuchemera revenge, kuti izvo zvandaurayiwa ndichabhadharwa nani, zvandaurayiwa achabhadhara rufu rwangu ndiani. Asi Bhaibheri rinotaura zvakanaka kuti izvo isu takadanwa kuropa rinotaura zviri nani, rinonzi ropa raJesu Kristu weNazareta. Ndo sizeni yacho yakayerera ropa raJesu Kristu weNazareta. Ropa rinotaura zviri nani, harisi ropa rinotsvaga kuti dai ndabhadharwa, harisi ropa rinotsvaga kuti dai mandiripa. Iropa riri kutaura utano, iropa riri kutaura health, iropa riri kutaura prosperity over our lives. So I want you to understand, we are what we are and we are going to be what we are going to be because of the season of Easter. There is a sacrifice that God did for us. There is a sacrifice that God made for us. The Bible says in the book of John chapter number 3 verse number 16, for God so loved the world that he gave his only begotten son. I want you to understand that kuzvarwa kwa Jesu, it was not the giving that John speaks about. The death of Jesus was the giving that John spoke about. So I want you to understand that as we are in the celebration of Easter, I want you to understand that we are celebrating life. We are celebrating the forgiveness of sins. We are celebrating grace that has been bestowed upon our lives. We are celebrating open doors. We are celebrating miracles. We are celebrating God in our lives. Now, Bible wrote izvo Jesu achinamata in the book of John chapter number 17. Zvikanzi chandiri kunamatira chisi chekuti muvabudise munyika. Asi ndiri kunamata kuti izvo isusu imimi Baba neni tigova pamwe chete navo. Tigova chinhu chimwe chete, vakaonekwa ivo inini ndigoonekwa mavari, imimi mugoonekwa mavari. So there is a union that Jesus came for here on earth, and the union was not going to be possible without Easter. And I want you to understand that we have carried the identity of God. We have carried the genes and that DNA, the DNA of God. Kwekuti izvo zvinoonekwa muna Mwari ndo zvinoonekwa matiri. Zvinoonekwa matiri ndo zvinoonekwa muna Mwari. We are restored to the original plan of God through Easter. Tiri kudzoserwa pane chakaonekwa naMwari achisika munhu kuti munhu ndiri kuda kuti afanane neni, ndoda kuti ashande mashandiro angu. Zvakagoneka because of the sacrifice yakaitwa on Easter. I want you to understand that as we are going back pataverengesa panzi naJesu Kristu weNazareta zvikanzi iri ndiro ropa rangu randiri kudururira nyika. Ukaverenga pazasi anoti izvo atora chingwa zvikanzi this is my body that I sacrifice. He was like breaking himself down. Ari kuedza kuzvipatsanura so that we may be included in the plan of God. The purpose of Easter is for us to understand the ultimate sacrifice that God made for us, that we may be included in him, that we may be one with him, that we may benefit from him, that when we pray we are heard, that when we declare our answers are released. That is the reason why there is Easter, to celebrate life, to celebrate an exchange. Ndatunzwisise nhasi kuti izvo iwewe wakugona kuva zvaunofana kuva muupenyu, wakugona kuita zvawakaronga muupenyu because of the season of Easter. I want you to understand today, as I am declaring upon your life, anything is possible over your life even in this season of Easter, because we are praying and we are declaring based on the sacrifice. So the Easter is the sacrifice, is the exchange. Mwari akaita neupenyu hwedu.
when he took our weaknesses and we entered into his strength, when he took our image and we conformed to his image, when he took us kubva pasi isu tichipinda maari. There is an interesting passage yandoti ndingo brush through as we are about to close. The Bible says kuti izvo Judas wapedza kutengesa Jesu, akatora mari yanga atengesa Jesu ndokubva aenda kunoidira patsoka dzemaprista. Zvikanzi neBhaibheri shoko raMwari, the priests took the money ndokubva vanotenga munda wakanzi munda unovigwa mastrangers, vanenge vawanikwa vachifamba vakafira munzira vachavigwa imomo, vedzimwe nyika vasiri maIsraeri vachavigwa imomo. And I want you to understand that was the plan, the exactly plan of God. Because ukaverenga Bible shoko raMwari zvakanaka, vainzi vanhu vaMwari kubva kuOld Testament vanga vari maIsraelites. But now because of Easter, because of the sacrifice, pari kutengwa munda uri kunzi uchavigirwa mastrangers. And we are the strangers that entered into the plan of God. So I want you to understand that Easter is a celebration of life. It's a celebration of us becoming one with God. It's a celebration of grace and exchange that happened over our lives. Today, I want to declare over your life kuti uchava zvakanzi naMwari uri, uchasvika pawakanzi naMwari uchasvika, because of the season of Easter, the sacrifice that was made over our lives in the season of Easter. I want to pray for everyone that is viewing us right now. I would declare that God may speak over your life. I would declare over your family, over your finances, over your academic life. Because I want you to understand you are qualified because of grace and because of Easter. You are qualified. Because when you talk about Easter, we are talking about grace. We are talking about exchange. So I want to pray for you wherever you are, whatever situation, whatever condition. I want you to believe that as I pray now, God is going to touch you irregardless of where you are coming from, because we have a better sacrifice of the blood of Jesus. Inotaura zviri nani kudarika kwakabviwa nababa vako, kwakabviwa namai vako, zvakatadzwa nevabereki vako, zvakatadzwa kubackground yako. We have a better sacrifice that speaks over our lives. As I pray for you, I want you to believe and I want you to connect that the grace of God is going to touch over your life, over your family, over your children, over your career. Anything stressing you, it is being cancelled right now in the name of Jesus. Let me pray for you right now. Father, in the name of Jesus, I thank you for every family. I thank you for every member that is viewing us now in the name of Jesus. Father, I declare in Jesus' mighty name, I cancel any kind of accident. I cancel any kind of disappointment. I cancel any kind of predicament that is aligned against their lives, even in this season of Easter, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Father, as they celebrate Easter, I declare, may the grace and the peace of God be upon their lives in the name of Jesus. Father, I declare and I decree in Jesus' mighty name, may the benefits of Easter, the benefits of the blood and the sacrifice of Jesus enter every life in the name of Jesus. I speak life. I speak healing. I speak miracles. I speak signs and wonders in the mighty name of Jesus Christ. I declare you are free, you are blessed, you are shining, and you are making it in the name of Jesus Christ of Nazareth. God bless you.